ndinotenda. Pamusoro wedare ndakwirira Innocent kusema muriwo dare nekuda kwekuremerwa pakurarama. Innocent kusema muriwo akamitisa hanzvadzi yangu 13 years ago. Ndobva angosiya zvakadaro kana kuzombotarisa kana kutsvaka mwana kana kudii. Nguva yese tachigara nemwana tichingochengeta kubva pane napkin kusvika pari zvinhu mwana Precious Warawara. Unfortunately ari kuSouth Africa atadza kuuya nebasa. Haana chaakabisa, amitisa mwana akamutora akanomurojera kuAirport achimusiya achiswera nenzara ikoko asingatenge chikafu asingadii. Ndobva amutora zvakare paanomugarisa kudzva rasekwa asingachengete mwana asingachengete amai vacho akasiya zvakadaro kusvika mwana akazosvika pakuomerwa neupenyu akati ndanzwa nekuchengeta mai ndiri ndega mungaramba muchimundibatsira chega ndomutsvaga basa. Ndobva aenda kuSouth Africa svika pari zvinhu hatina chatatawana 2 years dzese haana kuzombobvira akadzoka. Mwana ari akanzi buda tikugara naye Glenora. Saka chakazonyanya kundibata mwana anyora grade 7 ndodoguma akauya achiti sekuru ndoda kuenda kubhodhi. Tikationa muzukuru chino chekuti uende kubhodhi ndinacho asi ndine imwe mhuri yandakatakurawo inotiremera. Saka kuti ndigone kubatsirika ndakashaya kubatsirika sei mwana achichema musodzi zvakazoita kuti ndipotere kudaro kuti ndigone kuyananiswa nemurume. Mwana akachidzidza kuHeathcliff. Iye zvinezvi atawana nzvimbo takatozoshingira kuti mutsvagirewo pachikoro patinokwanisa kubhadhara mari paGlenora High 2 kuti tione kuti bhozi haangatadzi kuzoenda kuchikoro asi shungu neshungu yakangada kuenda kubva panhungu haana chaakaita. Choda kunzwa kuna Innocent kusema muriwo tikoruzorwa kumaererano nemhosva yakukomera. Mwana tamuona ngaasimunguke kwenda basa. Amusoroida ya mwana enda mberi. Ichokwadi mhosva iyi ndinoiziva asi kuti nditi handina kana chimwe chete chandakabvisa kati nguva zvaida dai amai vacho vanga variyo. Unogara ku? Ndogara kuHeathcliff makore 2 mwana kwako ndio kushanda paChief Bush. Kuna umwe mudzimai wangu wakanga uine umwe mudzimai usati wamitisa? Ndanga ndinaye nendakuti makore 2 kuti mwana achiita grade 6 nepazoita grade 7 ndo pandakanyanya kuzonyanya kuomerwa kufunga ndakapedzisa kutumira mari yeexam fee yegrade 7 inobhadharwa mwana achiita grade 6. Anobva ndaitumira mari pano nepapo kuti nguva dzese ndosvika ndozvandingataurira. Mwana ndio wako here? Chokwadi. Saka iwe waisatumira nguva dzese waiti mwana wako anodyera? Kurakukuomera kutangamira. Une vana vakani ivo? Ndine vana 4 naamai vangu. Saka uyu ndiwe wechi5? Takumbira dai. Unoita wakabvisa here?
kuroora handina Unakana? handina chandakabvisa. Sei usina chawakabvisa? Achangamira mafambisiro enyaya nemunhu unenge usina ipfuma unoziva munhu unopara mhosva. Nemwana muri kufambidzana munomboonana here mumbobatsirana? Nenguva ndisina kuonana nemwana. Wakaguma kumuona rini? Ndakaguma kumuona 2019 asi mari ndaitumira kuna iwo vatinogara Mansfield. ndogara kuEastcliff. Vati vanogara futi Mansfield. Ndogara kuGlenora. Glenora. Ndine hanzvadzi inogara kuEastcliff. Mwana arikugara kupi? Kana ndisipo inanenge aine hanzvadzi ezvo zvindamutora kuti achigida kugara naye nekuda kwesekondari iri padhuze. Asi angambori kuEastcliff. Saka iwo vachitadza kuona mwana iwo chigara Mansfield iye achigara Mansfield. Wapakanganisa changanisa. Padare chakamira muchibatsiro. Ndinobvunza baba mwana mwana munomudai? Andinomudai. Nda mwana wendembe. Ipapa matombomona. Anotombomona na baba wake. Mwana anoziva kuti nababa. Anozviziva. Mati mwana ngachigara nenyanzvadzi anove ndosisiva Munin'ina nemwana vaipanapa here hanzvadzi yenyu? ari parumashure. sakura kuti vanhu vaigona kutoonana achitoona vani vanechimaini kuzouya kuEastcliff maitotadza kutonoona maini mone mwana maizviziva here kuti mwana unyana maini ongo ndaizviziva ndaizotumira mari ivo maini iva maini saka ichokwadi kuti vaitumira mari here nai maini vaitumirwa mari here nyaka havana mapedzera kuonana ndabamururi Kudhara mwana chechidiki. asati aenda kuto Ivo kana vatomona vatomuziva. vakakanguradza here kuti kunoda mwana usingatozivi mwana wacho usingatozivi mwana Ndaida kubvunza baba mwana kuti mangamuti mwana wekutazvomutora zvaita sei? ndifungwa kuti ndakawana mari yakati ndinotuma munhu oenda kusvika kunanata zvinhu zvakanaka kungonoenda. Okuzivikanwa mwana ate zvakati zvavanaiziva kuwasha here baba mwana wekubva kudhara? Kuwasha kumuziva pakuwasha kwete asi kumuziva pakumuona. Aigara panext door pasekuru wake ndopaaigara akatoroorera muraini matinotogara imomo kuGlenora akaroorera futi muraini matinotogara imomo ndobva amuitisa futi hanzvadzi muraini imomo futi asi mhuri yakaigara nayo kuHighfields kuLusaka asati atomboya kuEastcliff aziva nezvamanje manje zvekuEastcliff aigara kuLusaka aitouya pasekuru wake apa anamubvira akatsvaga mwana kuti wazive kuti mwana anodya anopfeka anodii kumba kwavo chaiko akuvuke anozikanwa kuti ane mwana kwatiri isusu kana ngoyambo ndokumbirawo mwana anonohama azikana kuti ndisekuru ava ndimbuya pamushande panapa tine mbudzi 2 nehuku 3 mwana haazvizivi kuti ipapo ashaika ye kuti tinotora mwana tiende kuti tinosvika panhamo itaya nemwana wenyu hapana notiziva kana baba wake pazvipikiri zvamwana zvo5 mwana apowo chimwe chete hapana anomuziva nekuti haana kuyambobvira ambove mulaifi yemwana haana mbobvira ava mulaifi yemwana zvachese ende kumikisa kwakati aitomikisa aitoroora panext door ndopaitoya panext door pasekuru wake atori nemukadzi mutsinye wacho angaitori nemukadzi aitomuti mukoma wakumikisa hanzvadzi yangu zvaandozivi ari merit kwabva angonoabhandura mwana kuende kwedza 32 akamitiswa akanga aine makore mangani 32 waitori 32 zvareva kuti iye zvino zvatokumaposta ezvezvo ane 32 plus 18 ane 45 Ane vamwe vana here? kwete ndoimba yake yekutanga iwe yakagara 2 years Vakambogara vese? aimurojera kuEpworth
aingwenda upaone pakasukanza ndachikafu ngoti ndakaombera Innocent tiudze kuti wangoti kumurojera tigare gai kana kumaigara bese. ngaienda saka chinomupa chikafu asi zvinhu zvinenge zvakatara Innocent chidazikanwa nedare ndechoti maigarisana here. Kurojera munhu achigara uko uchingoenda ikoko uchingonosiya chikafu nekuenda uchimbondorara ikoko uchimbodii zvakasiyana. Todakuziva kuti iwe waiita sei, waigara naye here kwaimurojera. tinongoti taigara tose asina nemodzi vamwe havakuti pamakatotora mwana weandazi yava tinoisa uko kureva kuti maitoziva kuti ndaparamhosva raanenge mukadzi. Saka imimi pakuziva kwenyu semunhu mukuru zera renyu maisazive tinoda kunokana vakatsvagirai kuno kwokuti vazive kuti mwana ananiki. Imimi paeji yenyu timuzoti hatiri kuti munhu anoshaya zvekuroora anditi but kashoma kekuti ana tezvara muzivane nekuti pane mwana kuitira akarwara mwana wemangwana. Kakungori bhuru rekungoberekesa muchingoberekesa muchikwedi. Baba vanokuratidza kuti zvese izvi ravanotaura vachiti zvakaoma iro vanongotongoshandisa nokuti zvinoratidza kuti kudya kuvana vaminavo kuba kwenyuku havasi kudya vaminavo vamukuti vana 4 zuva rega rega vanga vasingawa nechikafu nokuoma kwedii vari kudya asi uyu manje zvinoratidza kuti mamusika nekuti izvozvi mwana yanoziva peseni here zara imimi pamakore ese vayasvika mwana asvike 37 vaziva kutaura kuti hamuna kumbobvira vatinomutsvaga kuti muone kuti mwana uyo ari baba. Saka iri kuda kunoshandisa zviri kuti zvakaoma nekuoma kuenda kunoona mwana futi zvaioma veipimo andaingosvika kunoona sekubhenora kunamai vanamusi zvinoratidza kuti makorera nokuti mwana anofanirwa kuti atorerwe keya zuva rega rega. Kana wanga usingagari naye asinogona kuwana zvinhu zvokuita kuti mwana wangu ari adyei awane apfekei zvikuru sei nemaschool fees kutoona kuti ari kuenda kuchikoro here mwana ari kuitei ndokunonzika baba womunhu hatoti chamunoti baba chii kana uchinzi baba pamwana Zvakanaka. Kumbira kuvara tibatsiro kuti tofamba sei. Justice, wakamira uri sapedza kumitsana. ini ndiri tsano ndiri atezva baba vakashaya ndini mukomana mukurumba ndatowe baba vevana ivava vese. Iwe mukomana blood. Iye hanzvadzi yangu ndewechitatu baba. Iwe Innocent, ndabva kuti kune nguva yakareba usati waona mwana. Vakataura kuti mwana wakapedza kuona nini. Uyezve tinoningisana kure kuti muchiri mese na Precious kana kuti hamusiri mese. Kana musiri mese mutaura dare kuti makapedzera kuva mese rini. Tauza kuti chikonzero chipi chinoita kuti iwewe utaure kuti mwana hausi kuziva parugara, mwana asvika grade 7 hausi kuziva rofe yemwana. Ndoda kuti uzikutaura chikonzero kuti zivise dare kuti inini mwana uyu pamwe unedhauti naye kuti haasi wako kana kuti ndewako asi kungoita mutsi kana mundokupa uyezve ndoda undizire zvakanaka sedare todawa tinobva nawa interested kuti tizive kuti mwana uyu akatoretswa regetitwe semwana anoenda kuchikoro anofanira kunge ane zvinhu zvake zvakakwana. Akatoretswa regetitwe toda kubvunza ndezvako. Bhethi akatorwa asina chikumbira kuti atsanangure kuti bhethi rakatorwa sei iye mukuwasha. Zvakanaka. Pindura mibvunzo yese yandabvunza mukwasha. Iwe watiri kugara muHeathcliff ndizvo nemhuri yako. Okay. Mwana ari kugara iwe maini ndiwo kugara nemwana muHeathcliff. Zita rako ndowani? Previous.
Previous rule that I'm going to I was there, I'm sure that how was it? Skamana got a cliff for 7 years. I Saka many years in Tigaram, several localities. Then, family, Nabankuina, Vasiku Zaman. Upon I remember, was I put it back for the Rajin man. I tried for Naman. All right. Did you go to the Manana kapesa kuona shaka Makora hapa. Manana Makora Makara. anga chirindi kya chaketa grade 4 funga katovu choro pake pa funga katovu kusika nishipata school fees birth certificate ambayo tukawakamuya South Africa washikauta atore square birth certificate wakashika basi asi wakashika ndakarara nechingwara aisakwanisa nemakore akati wandei nechingwara saka ipapo wakasvika nechingwara ndobva vati handikoreri kuenda nemunina kuti tinotoresa kumara nefukunotoda South Africa ndakati kana zvichikwanisika nozvokei saka wakaenda nemunina wangu vanotoresa mwana birth certificate kuti akwanise iva wakundidzokera South Africa. So, you manage the certificate. And then you are the father of the child. Pale pana kita this within communication na mai women la precious ayo mwana ndio urumba wewe ni mwana wewe within communication ile kuchini pamoja tete asisi pamoja chicha kaita kutumsa pamoja mwamba akaenda South Africa mwana wanda ali saka pasi ka communication pasina communication yanga iri kungotaura nezvemano asi chakaitika pane patakashaya nhamba ivo vakazondipa vachinditi ndakanga ndabirwa foni saka ipapo communication yedu yekufonerana nenyaya yezvemwana yakapureka ipapo asi ndine mwana uyu ari kuzivikanwa kumuzvibhedhlera kana uchiti akaenda kutoreswa birth certificate nemunina wako ichokwadi anozivana here nana bamini wako vanunga vanoziva ibamini yomba mako chaivo munina wangu asi kumba haasi kuzivikanwa musha asati asvika kumba adzimai vangu vane nguva yavaitumira mari ivo mufoni yavo iko keshi kuna amai nina madzimai vako vari kumba vari kumba iva vari kuziva here zvemwana wako vari kuzviziva vane pavaitotumira mari saka kana vachizviziva chikodzero chipi chavanogona kutaura dare kuti mwana uyu seasina access yekuona baba wake nekusanganawo nevamwe vacho zviri dambudziko here to the extent yekuti mwana wapedzera kumuona achiri grateful meaning kuti 4 or 5 years esa usatoona mwana wake pane chikodzero here chinoita kuti iwo usaite kuti mwana azikanwe kumba kana kuti azive vamwe vake kana kuti azive baba wake ezvezvo mai vari kuSouth Africa baba vari kuEthiopia padyo nepanogara munoda kuti mwana aite zvikoro here kana ane mfungo wekuti baba wako vari kuEthiopia asi handivazivi apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bills wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose.
munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabhedding staff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rasvika. Vanoda kutibata pamunashe bells. Rumai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Iwati ndo wani mwana. Kurugara ni mwana anozati. Delvin kusema moyo. Delvin. Mzukuru wako Delvin. Kuchangamira. Delvin sika kwa nani? Hapo na wewe. Anayewa. Right. Mwana akakudira dressing nani? Ukamwarira nzvimbo yekumwana. Choba. Ulenora. Choba. Lenora chikoro chikuru school fees mali. Akatona nzvimbo. Makapuwa schedule ye-school fees. Asanda anotora. Asi mwana kwana nzvimbo. Nzvimbo akaiwana tinasana tora mafizi because vanga ndaimirira kuti nditange ndanzwa kuti vanokwanisa kuzokuchinja chikoro semwana anga ane shume kuenda kubhodhingi kuti baba wacho anofungewo nemwana. Iwe Innocent urikunge pamusoro pemwana paDavid Delvin kutwanya dzechikoro Kuda kuti aende kuchikoro. chikoro chipi Chikoro chandinogona ndosvika fundo ndosvikungoenda vamwe vake. vamwe vari kudzidza kuti Mukoma wake ari paFriendship Unit. anobhadhara nani ari fomani Ari kuita form 6. okay mumwe wacho Mudiki ari kuita grade 6. mumwe wacho ari kumafomu pasi 6 Apatisina imwe mugaberi akapedza form 6. okay vakapedza vana right vamwe vapedzawo kusvika form 6 why do you want to be cruel to this young man Antaona chero tosawe nehanya yekuti waenda kutanga ufumu anoda kuti aite rombe kuti mwana wainoseti rombe Delvin zvinoita here alright ari kufriendship ari kubhadhara mari $120. $120 okay per month per okay alright uku munokuidzira kuti kubhadhara mari alright 130 makatenga maifo makatenga maifo alright baba hapana chakabvisa kana chii pane zvezizwa maifo Baba havana kana chavati vaita pamwana imhodzi yemazhanje vakangokanda musango haona kuzombotera kuti inodiridzirwa inosakurirwa here vakangosiya. alright uzvinzwa zvitaura baba kuita sei nyaya mwana haisi mhodzi yemazhanje sekutaura kwaita mwana anokosha pari kuti $130 nemari yemaifo kuti mwana aite sei nemari yechikafu yekuti adye une mari nhasi kuti wapa vaende kuti mwana aende kuchikoro asi kuti mwana amise dzisomo chete akawana nzvimbo akatsvaiwa nzvimbo nanasekuru wake vakatenga maifo 130 iri kuyari mari kuda mari yeschool fees vana vatanga nechikoro you are very very tight kuda mari yechikoro iri kuyari mari yechikoro maizwa 130 zvatokuda so now iri kuyari 130 Innocent vamwe vana vasvika form 6 vari kuti vaitambudzirwa narivo kuti vaende kuchikoro vatova form 6 vari kupedza pamwe vakutoproga kuenda university uyu ari kuenda form 1 ndoatoriwa juna Kuchikoro akaenda chakanaka. Vaingoenda zvakaoma kudaro. uyu akutofanira endawo zvakaoma kudaro pati 130 Ndinoitsvaka. right 130 paissues pana unoyana pano pano padaro iri moya musi Wednesday munofanirwa nedare moya mutora $130 kuti mwana anoita anobhadhara kuchikoro tinotenda nemaifoma akabviswa ari kuningikira but iwewe from today you should be a responsible father anoona privation yemwana andisi mwana angabviswa school
fees akatengerwa hembe haunyari here kuona mwana achisvikapo usikutoziva kuti akatengerwa nehembe idzi nekusamuziva kwacho hapana kutsinya wakadaro unopinda chechipi taura titi unopinda chechipi masoro masoro ndoziva mapostori achitenda muna mwari chaichai handizvei ende vanotenda kuti mhuri yakakosha sei nevana vakakosha sei saka teedze kureveredza saizvozvo handizvo saka kuti by Monday by Tuesday school fees yonge yauye pano iri kuya pano tezvano kana yapano motofanira kudana munachipiwa pano munokotope mari yavo mwana aende Wednesday anga akutenda kuchikoro handizvo ndozvatoda kuti zviite sei zviitwe saizvozvo asi unofanira kuchengetedza mwana wako handizive kuti hawo mbatso nyaya yekuti unochengeterwa mwana kupirwa chikafu mwana nevamwe vanhu kana kuti nana sekuru wake it's a burden kwavanhu handizve zvakanaka tine mutombo uri pano watinogona kuti tisimbise sedare riri zvatichakurudzira iwe uri munyina wewanhingikitika Precious ane kodzero yekudzoka kuno kuenda kusafe port handiti oita zvemidhiri handiti depending nekuti baba vari kumulayawo here vachichengeta mwana asi kuza kwatinoita kuti past 13 years hapana chinhu chikuru chaachiita baba kumwana handiti saka kana pane dambudziko baba ane kodzero yekuya oklema chii maintenance mwana ochengeteka handiti mwana odzidzawo osvikawo kulevel asvika vamwe wake matobva kuti vamwe wake vakaenda paform 6 hakutsinyi chiti changamuka saka tinoda kuti mwana iye aitesewo adzidzewo kusvika ipapo akwanise kuzvimiririra akwanise kuzviriritira azoriritirawo mhuri yake zvakanaka tiverenge pamusoro imama dare rasvika pakupa mutongo kuti imhosva kumitisa mwana wevaridzi Innocent kusema muriwo ripa damage mombe 5 kana kuti $2,500 by 30 March 2025 ukaregera kudaro dare richavhuta midziyo kwauri igotengeswa pamombe 5 imwe chete iripo ndiye mwana iwe mushande kupi Innocent chief bush tsanangura anogona kutsanangura Innocent kuti kana tichiti mombe yemwana zvinorevei titsanangura panzi mombe 4 damage nemombe 1 yemwana titsanangura kana pachinzi mombe yemwana mombe vakakura pamene vakaita abereki vanogona kuchadza mombe tsere kana vaichadza kuchirorana zvinhu zvakanaka ingani vachiitira pakuti izvoriwo mwana wedu atakukwavo anogona kuterevo vamwe vana vanogona kusvika kana vasefu saka pamwana wega wega anenge achiditirwa mombe ndo pakunzi mombe yechi yemwana asina mhosva aparadzika atomboita unobhadhara mwana iye anga atobuda akakafa kubuda mukati andimazini zvakatiende tinoita saizvozvo nai ndine chikumbiro mama ndine chikumbiro changa mari zvayo tinenge tisina pandira enda kundikoshera tinogara panapa nefunga pane mota yebhuruu nasekuru wake havazivi kuti pamba pane mwana wake haana waakaudza kuti aiwa ndire kupona pamhiri perodhi apo ndine mhosva pane mwana wangu kana akazoya achikumbira mvura mupeiwo haana mari zvayo ndanga ndisina basa naye asi ukama hwake nemwana kumhuri yake kumusha kwake ndo yanda ndichichema nekuti zvinondibata anotofunga kuti tisu hama dzake dzekumubereka nekuti ndo paangokurira nekugara baba wake ava kana vakomana vaningina vake havaziya kuti akaziya kana dambudziko isi kufa haruna dangwe changana togona kufuma tisi kwesu anoita sei mwana ari mumusha medu takangochengeta vakoma wake nehanzvadzi dzake havamuzivi musha kwavo havakuzivi sekuru wake vari pamhiri perodhi havazivi mwana ndopamba nechikumbiro changu ngedzine murumo ndozvina ndirwadza kuti akangoita kunge mazhandi akangotsenga bva akaenda mudzi musango zvakanaka ndida kungopindura ipapo
haugone kumanikidza kuti aziise mwana kuhama dzake pamwe anosvika hama dzake pandanzwa ini paataura papa pokunzi mwana akatotukwa kusetfake nemunina wake munina wacho munhu ndinomuziva kaka ndipedza nemwana iwo mwana wenyika uyu ngaabvotuma mabaviri vachipanda vachi padhuze aona nyama dzake chakamberi panotorwa bhethi wobva wangoenda usina kuzombodzwa kuti mwana anakatoresa bhethi ane penzura here oichira mari yechimba mutengeri mwana wandakatoresa bhethi hapana zvinhu zvakadaro ndipabonakakupindura kuti pakutaurwa natezvarapa inoona kuti pakatokosha kuti avaita sei vanointrodusa mwana wekuhama dzavo kuti vakati zvakatonaka kuti mwana azivane nehama imimi chii chikonzero kuti muzivise vana vane nehama dzavo nekuchikadzona here yapera asi chikuru chekutaurwa tokati kutsividziwa nedare ndechekuti mwana anofana kuzivawo kuva nelove kubva kuna baba kuzi agone kuziva hama dzacho iwe baba wacho usingamuzive mwana wacho chakakosha chatofanira kutanga kuziva sedare ndechekuti iwewe rudo nemwana unofanira kuita sei kuvapo wozoextenda uchienda uchii mumhuri kuhama dzake handiti zvakakosha kuti munhu azivewo mhuri yake yakafa zvinomuafecta psychologically even performance yekuchikoro inogona kudzikira nekuda kwekuti like ipapa kana wakamuona foeza go pachaudzaunza vanhu baba wako zvinotomaafecta handiti satokudzira kuti kana munoita tunyatwenitaizvizikana vana vazive vakuru vachiita sei vachiziva bereko wavo